Right. Sorry guys, andina kuona kuti manga musingandinzwi. Sorry. Ndazoona nema angry face. Saka pandana ma angry face ndafunga kuti maiwe Satan auya. Pandana ma say angry face makundinzwa ere guys. Can you hear me now? Ndipewo signal. Makundinzwa ere. Makundinzwa ere. All right. Ndandaona ma angry face ndikati Satan wauya kumazano Satan asikuita arikuita ko Satan adika pane chakanaka notoda kuya kuzodestroy kuzodisturb. Saka kune Satan anombopota chiuya sterek. Saka ndati maiwe kan Satan wasvika. Woya Satan manje Satan ana simba inokuti ini ndiri mwana wa Mwari. Ende zvinoitika kwandiri ini it happens for a reason. Right. Ma diaries angu ngatifarei pamwe chete nekundibatsirawo kugamuchira company yatakushanda nayo. It's an international company inonzi Talk 360 and it's an international company. The deal happened the very same day when pandanga ndiri pachipianiso paya ndo pakauya this company ish and approached me and kuti taure nezvenyaya iyi tikataura tikawirirana. Right now ndiri kufambira dzimwe nyaya dzemumwewo mudiaries kwatiri kuenda uko muchanonzwa nyaya dzacho kana tichinge tasvika. Idzi dzandisi ndiri kuzitaura muri dzari kunotaura nyaya dzake uga kwatiri kuenda uko asi iyi ndati nditaure nokuti ndeyedu anditi right. Saka guys, Talk 360 it's an international company inodhila ine e-service provider inodhila nema airtime akachipa andika muchida kufona kumusha. So I've seen kuti vakawanda venyu already vari kutoshandisa chi vakamboishandisa umwe ngachiti takaisiya because asingazoti ma airtime anowangwa copy and things like that anditi. Saka guys, imi zvamuda kuti muite kanisa ndaenda kwandiri kuda kuzokupirai nyaya kwandiri kuenda kwamuchanonzwa nyaya yako imimi iko zvino izvi ndiri 10 minutes chete munhu wese andika mudiary downloader andika enda muno downloader pa Play Store yakanzi Talk 360 anditi enda muno downloader yakanzi Talk 360 ndofunga ndiyachengeta kushandisawo pana pakanda kufona kuZimbabwe because yakachipa. Maretsi ayo ekuZimbabwe is 3 rand mufunge a minute. 3 rand a minute kufona kuZimbabwe. Only 3 rand a minute kufona kuZimbabwe. Anti maona 3 rand per minute kufona kuZimbabwe. Saka download dai guys app ku Play Store yakanzi Talk 360 anditi then muzotudzawo kuti yakachipa ere. Ndabva ndatobvisa zvanga zviri muchi GC nachi kutsvaga unobatika naida kuti ndisekwa nduya maraini kwenyu kokoko GC nduya maraini kwenyu kokoko amona. Saka ndo nyaya ndandi kuvigire kuseni kwa nhasi kuno kuti anyway vanofona kumusha tichida kunzwa kuti vana vedu vari sei mudzi dzakamira sei zvekuti varwere vari sei chidownloada i Talk 360 anditika chidownloada i Talk 360 bowana kudi tiwana kufamba nayo anditika kana tifona kumba yes hanzi makusenda nayo Talk 360 yes ndo mari yacho kana shamwari ndo mari kazame nditukira dzedzi paunongo chituka baba uchifila better yaona kuti ndamutuka singene ndamuwatchisa ende ndamuparadza ndamudestroya ndo mari dzachoka idzo dzidzindikani. Saka ini ndo yandoita basa rangu iwondituka indoita basa rangu iwondituka andika iwo uchibenefita wa kundituka ikoko uchibenefita wa mari chipinda mukambani iwo uchibenefita kundituka ini chibenefita amona zvinoita hamuna zaninga chibenefita pandiani ndizo ziya hangu zaninga chibenefita ndiani. Saka yes, Talk 360 guys hanzi iri cheap. Thank you very much Tendai. Thank you Tendai for confirming hanzi iri cheap. Saka ngati download it guys and also we are welcoming antika on board this company ish yakushanda nesu. Apparently avasi mashona saka avanzi chishona andimaona avanzi chishona amona avanzi chishona saka andigoni kuti nditaure nawo vachangohwawo baba mungaita advert vachaona kuti ndandiripo palife nenyaya yechi uyu hava uishonawo asi vazviona anditika. So guys, kwandiri kuenda uku murambe muripo, stay tuned, ndichadzima live andika boss pane vandiri kufunga pick up andika vandofamba nayo bamnini vaya ndofunga pick up bamnini apo ndobva tafamba tichienda uku anditika kwatinoda kuenda. Saka please guys, garai makagadzirira muripo anditika tifambire nyaya idzi. We are not going to stop doing good anditi guys. Mukaona panouya minondo panouya ma-attacks Satan achiuya mukaona Satan anenge ari mucomment section machiuya kuzondituka ndisatani musiyei. Kana achifila good kana achifila bo achinorara zvakanaka achiwana mari nekutuka meli so uzoti kune chakanaka charugadzirwa mwerimbari miedzo auende kune munhu nje unotoenda kune munhu azoti achaukunda antika ende pane zvinenge zvida kutoitika hanimaona. So inini being a child of God and being a prayer warrior anditika
chandotoziva ma-attacks I will always be there, guys. And musandikwati vhundukire, musandikwatire zvokunyanya kuvhunduka. Smelly antika ndiri munhu wenyama, but I've got a strength that comes from God. My strength comes from God. I've got a strength, the strength of an ego. Yekuti ndinoenda pasi ndichimuka. Ndoenda pasi ndichimuka. Saka ndati ndikudze imadhairi zangu kuti yes, zvinoitika tiri vanhu venyama, handitika tinoto Satan atoripo kuedza nekuunzana kwakaita sesu. So if you are one of my devils, if you are one of those devils anenge achitumwa kwandiri, and it makes you feel good and it makes you pay your bills, ngoma ndiyo handika hanzi, what's the code? Code yeku Zimbabwe is plus 263 plus 263. Talk inonzi iyo talk 360. Talk 360. Talk 360 ndiyo talk 360. Ne Botswana inoita futi. Botswana vari kuBotswana, please airtime munotenga ikoko kuzvimeshini zveflash zvazviya, tengai machine munikikiri mofona. Animona vari kuBotswana munotenga futi airtime mofona. kuZimbabwe vari kuMalawi the same, vari kuna uri muno muAfrica so guys, musaenda ndakuseva battery because ichadzoka futi palive manje anditika hanzi wanofonera inopinda vanhu vakwanda vanotoishandisa pana aiwa waunofonera chera sina app inongopinda. Wauri kufonera iwo chera sina app yachena inopinda. Chera sina app inopinda. Mchemberesoko enda muno download talk 360 pafoni penyu kana mufona kumusha mchibvunza vanhu vari kumba kuti murisei ndiyo app yekushandisa, handiti inoita. Munhu asina wauri kufonera iwo asina app inongoita. Zvizvo zvaunongoita unogona kufona iri pari palandline, unogona kufona iri pari pacellphone. Anoona unofona pacellphone palandline inoita. Pabenki inotengeseka futi, unotenga futi pabenki. Unogona kutenga futi pabenki. Unogona kutenga futi pabenki. Hanzi data kutumira data hazvizoitika kututumire kumusha muningira, nekuti ukatumira kudata kumusha unenge wafanwa kutenga data ravo re net 1 kana kuti kudi handiwana, hazvizoiti. Iwo unenge uri kunoku, saka iwe data renet 1 uzoriwa nepi? Unofanwa kutenga kunet 1 data renet 1. Saka kuti watengera data uri kunoku hazviiti, kuti watengere data kumusha hazviiti. Mapanzwisisa ka sara sike papo data kuno kuti watenge data hazviiti. Munhu wandiri kufambira wacho atobuda iri mukati tiwane kuita. Anzi nevarungu vavo vari message hanzi, we are watching you, you are doing a very good job. Really? Am I? Right, the guy ndiva ede tichimira mira taenda fonera bamunini vatange vaburuka pasasi pana patindi. Tuwane kufamba. Mira ndiva phone hanzi na boss wangu we are doing vakanditarisa ka eka. Amuna mani kikirere ora chimira ndiva ede. Iri kuda code ya agent. Code ya agent. Right, mira wakada. Uya hande bami ndiri pasi. Right, mira ndimufonere. Asi zvututu ane chirungu zvoyasikana zvi kuti panyaya yapa ye uyu. Ndikuinda uko. Hello, good morning. Right, I was on the live just now, so people are having some other questions. Some are saying, when they're trying to download this app, it needs an what do you call it, a code for an agent. Yes. Yes. I couldn't hear you. Can you just repeat what you said? Can you hear me? I'm saying, I'm on live right now. I have people that are saying, when they're trying to download this app, it needs a password or what, I don't know, for the agent. Or a code or something like that. All right. The first step there is to click on the link that your page.
And then step 2 is to open the app and enter your phone number. You fill in the verification code that is sent to you via SMS. Oh. So the verification code will be sent via SMS after the first step. Because remember, the first step is to download. Yes. So the first step is to download the Talk 360 app from the Apple App Store or Google Play Store. And then step 2, open the app and enter your phone number, fill in the verification code that is sent to you via SMS. So meaning that after you enter your phone number, there will be a verification code that will be sent to you via SMS. Okay. And then step 3 now, they will select their currency and click to finish their registration. Oh, okay. So what you do, guys, you just, first of all, you download the app, right? Talk 360. After downloading the app, right? And then it will give you, it will send you a verification code on your phone. Then you fill in whatever is filling, that needs to be filled in there. Your name, your phone number, and things like that. Then the verification code that you are talking about, it will be sent onto your phone, guys. Then you put all the details there. Then you bolato, you are good to use. Then you choose the currency. If you are in South Africa and you using South African currency, you choose. If you are in Botswana, you use pullers, you choose the currency that you are going to buy airtime with. So those in Botswana, my brother, and other countries, right? They also buy this airtime from Flash Machine. Okay, right on the app there, there's where you click, it says buy credit. Buy credit, okay. So yeah, so that will depend on where the person is based. Okay. So when you click on buy credit, you choose the kind of credit that you want based on where you are based. So it's just network. A matter of we following those instructions. All right, my brother, we can't hear you now. Your network is breaking. Your network is breaking. Your network is breaking. It's breaking. All right, can you hear me now? That's better. Yes. Okay, I said there's an option where you press, where you click where it says buy credit. Yes, and then that's where you will get those options of how you can buy credit. But then for people who are in, let's say South Africa, for example, they can use, if they don't want to buy credit online, they can buy it anywhere like Pep and Flash and those other things. The list is also there. It's mentioned. They can just choose which option they want to use, but most people prefer buying on the app. So it says after I just click it, now it says buy call credit, usually continue, and then it will give you other options there. Okay, no, I hear you guys. Manzwa information, did you hear the info, the whole info? You heard right? You heard everything right? So if there is anything, I've seen they've started downloading already, because these are the ones who are telling me, no, it's doing this. So already they've started downloading. So thank you, my brother. If there's anything else, I'll come back and ask you and be putting all the information on the page. All right, not a problem. Okay, thank you, my brother. Okay, thank you, my sister. Okay. Right, maizo akayo guys, hands ni mamu, my dad is changam yenyu ena yakaoma ndokudai mani mimuri changam vatanga to download udhara vamwe hansi to download udhara isi tototana baba vangu kumusha izvo so ende iri kunyatsoita. Say thank you guys. Saka ndakumbokata phone handika mukaona ndazobaya live button muza tasvika nditi tenge tasvika kwatiri kuinda tabaya live button. Saka mungogara makaisa notification handitika rambai makaisa notification muripo handitika rambai makaisa notification muripo chinosvika watiri kusvika uku tobva tabaya live button nditi nhasi ndina bamini mhorosai vanhu bamini kwai mhoro ere madiaries bamini mhorosai vanhu bo ere madiaries right ndabamini nhanzi muripo here ndina right ndina band bag yangu ya saka takuenda kana tasvika tokuudzai guys and then totanga hanzi
Sana kwenu ayo shamwa. Uzokorodza live ja. Ndireke zvako. Uchazokorodza live iwe. Iwe uda kundipitsisa zvakare pavarungu. Uda kuita sei zvewe? Wodizvo woita wakuita sei zvewe? Alright. Inda pa Play Store iwewe. Ukaenda pa Play Store andika wono downloada Talk 360. And what download the Talk 360 and ichakupa information like zvanoita kana information that you follow this antika woisa star rako ma number and everything ipapo and ichakutumira verification code iwo pa phone number yako yaunenge waisa kana tumiga verification pa phone number yako yaunenge waisa antika wodzokera back wonesa verification code yaya then wochiisa makare mari yaunoda kushandisa iwe kana uri kuno ku South African rands kana uri ku Botswana ni mapula zvichenda zvakadaro anzi face ngaibude bamni andowana uchishinda zvakadaro then wozotenga airtime yako you can buy online you can buy ku Pep Store you can buy ku nemakula kuma flash machine kuya wanzwisaka ndio information yachona yoyo ingoripo saka guys ndakukata ndinodzoka anzi mukuinde tukuinda kuno nastiri pa ground tukuita diaries pa ground nastiri pa ground nas ekutonera stiri pa ground saka ndotaura nemi guys anzi bamni wakarora bamni vatanga